pane imwe nguva yekuti unotadza kunzwisisa zveupenyu hwako semwanasikana, asi nguva zhinji kana ukava mwanakomana, nguva zhinji iva nemukana wokucherechedza kuti vamwe vari kuitei, chii chiri kubatwa nevamwe panguva iyoyo kuti vati nguva isakusiye. Kana uri mwanasikana akangwara, ngwarira kutarisa kunze, iva munhu anosvetuka achigadzirisa upenyu hwake. Usazoita mwana nemunhu asina kukuroora, nekuti kana wava nenhumbu zvinoreva kuti watosangana nedambudziko kubvira ipapo. Saka kana uri mwanasikana wanichiri kubata izvino achiri mudiki, usasvike padambudziko rekuita pamiri remunhu asina kukuwana kusvikira wakuziva kuti munhu iyeye ane chirongwa newe muupenyu. Dzidza kubvunza mubvunzo unoti changu ndechipi, ndichaitei mangwana. Kana tawanana yedu inenge yakamira sei, nekuti foundation is the best key in your life. Foundation is the best key in this relationship, and the boundaries have to be kept kuitira kuti uzive kuti uri kufamba sei nemumwe wauri kudanana naye. Saka from me, inini Samambokadzi, super power of the girl child, teera peji rangu titaure.